musha, ukakufa kunopfeka kusafa. Ndichamsiwa mponesi apo achazouya, iye anondigashira mumusha. Ndichamsiwa apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa nematadzi mumaoko ake. Ndichazofara kwazvo kuona uso wake, nekupenya kwemadziso akewo. Moyo wangu kumkudza ngerudo nemutsa, anondigadzira musha kumusoro. Ndichamsiwa apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa nematadzi mumaoko ake. Ndinotondera awa warikanwi wakafa, kuti ngerufu tapatsana nawo. Apo Jesu auya nawo tichasangana, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamsiwa apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa nematadzi mumaoko ake. Achanditungamira kupinda mazambara, apo tisingazowine urombo. Ndichaimba neweserioro rekufara, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamsiwa apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa nematadzi mumaoko ake. Ndichamsiwa apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa nematadzi mumaoko ake. Ndichamsiwa apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa nematadzi mumaoko ake. Mangwanani akanaka vana vaMwari, tinokukwazisai mose muzita ramuponesi wedu Jesu. Tinotenda Mwari nenyasha dzavo dzinogara nekusingaperi. Mumangwanani ano tichanangisa nekutarisa mukati mebhaibheri, bhuku dzvene raMwari, mubhuku raSamueri wokutanga chapter 16 verse ndeya 7. Ndichawerenga. Asi Jehovha wakati kuna Samueri, usatarira chiso chake kana mumo wake, nokuti ndamuramba. Nokuti Jehovha haoni somunhu, nokuti munhu unotarira zviri kunze
asi Jehovha unotarira zviri pamwoyo. Mwari akomborere nekuropafadza kuverengwa kweshoko rake. Musoro wedu wenyaya mangwanana ano unoti maonero aMwari haasi maonero avanhu. Maonero aMwari haasiwo maonero avanhu. Now panapa tiri kusangana nemurume kana kuti muprofita waMwari ainzi Samueri. Anotumwa on mission kuti aende kuimba yekwaJese kuBethlehem kuti andozodza mambo waIsraeri. Zvakanga zvaitika ndezvekuti iko muchapter 14 yaFirst Samuel, Mwari akanga aramba Sauro akanga ari mambo waIsraeri. Muna chapter 15 zvakare yaFirst Samuel, Mwari vanopamhidza kuramba mambo waIsraeri ainzi Sauro. Mushure mokunge aenda kuvaAmareki, arayirwa naJehovha kuti andoparadza zvose chose, Samueri anochengeta Agagi mambo wevaAmareki. Zvakare anochengeta makwai akanga akakora, anouya nawo kwaIsraeri. Muprofita waMwari Samueri anoziviswa naJehovha pausiku kuti Sauro akanga aita chinhu chisina kuyeriswa, akanga aita chinhu chakanga chakashata pamberi paJehovha. Mwari vanoramba Sauro kuti ave mambo waIsraeri. Mwari waramba Sauro kuti ave mambo waIsraeri. Mwari vanotaura nemuprofita wavo Samueri kuti aende Bethlehem kuti andozvizodzera mambo, kuti andozodzera Jehovha mambo, nekuti Jehovha akanga aramba Sauro. Saka Samueri anosvika kuBethlehem sekurayirwa kwaakanga aitwa naJehovha. Asvika Bethlehem anoendeswa kuimba yaJese. Asvika kuimba yaJese nekukasika Mwari vanorayira kuti programu yekuzodza iitwe sekurayira kwavakanga aita muranda wavo Samueri. Saka Jese anounganidza vana vake vaaitarisira nekufungidzira kuti ndipo paigona kuwanikwa mambo waIsraeri. Saka mwana wokutanga waJese ainzi Eliab, wechipiri ainzi Abinadab, wechitatu wainzi Shama. Saka vanoiswa maringe neukuru hwavo, vamirapo maringe neukuru hwavo. Samueri muprofita waMwari anotarira vana vaJese, anotarira Eliab akanga ari wedangwe, atarira kuna Eliab, anofarira Eliab pachiso chake, anofadzwa naEliab pachiso chake. Samueri muprofita waMwari nemuprista waMwari anosimuka kuti azodze Eliab. Mwari anozevezera Samueri. Mwari anotaura naSamueri through divine inspiration. Mwari anoti kuna Samueri pavhesi ya7, asi Jehovha wakati kuna Samueri, usatarisa chiso chake kana mumu wake, nokuti ndamuramba. Nekuti Jehovha haone somunhu, nekuti munhu unotarira zviri kunze, asi Jehovha unotarira zviri pamwoyo. Saka Mwari ari kutaurirana naSamueri, ari kuti Samueri, waona kunaka pachiso chaEliab, but maonero angu Samueri sandi maonero avanhu. Katarisiro kandinoita vanhu sandi katarisiro kaunoita Samueri. Munoziva vana vaMwari kuti Samueri wakanga ari muprofita, Samueri wakanga ari mwana waHana, mwana anoberekwa pamunamato. But Jehovha ari kuti kuna Samueri, Samueri, handioni semaonero ako. Nekumwe kutaura, Mwari haoni semaonero anoita Samueri. Nekumwe kutaura, Samueri akanga ari muprofita, asi muuprofita hwake Mwari ari kuti hationerani Samueri. Kunyange uri muprofita, kunyange uri muzodziwa, kunyange uri muprofita, Jehovha haoni semunhu. Mangwanani ano vana vaMwari, ndira kuti maonero aMwari sandi maonero avanhu. Saka Jese anobva ataurirwa naSamueri, anonziko hauna here vamwe vana. After Samueri aita process yekuzodza, anoona kuti pavana 7 vakanga vari vana vaJese papasina aidikamwa naJehovha, papasina mambo waIsraeri. Saka Samueri anorayira, anotaurirana naJese,
anoti hauna here mumwe mwana? Jese mukufunga kwake akanga atokangamwa nezvaDhavhidhi. Jese mukufunga kwake aiona David asina kukodzera kupinda papurogiramu yekuzodzwa samambo wekwaIsraeri. Saka Jese anotaurirana naSamueri anoti aripo mwana asi ari kumafuro. Nekukasika vanonodana David. David anobva kumafuro nekukasika anouya pamusha. David asvika pamusha anopfugama pamberi paSamueri muprofita waMwari. Samueri achitarira David, Mwari anotaura with divine inspiration. Mwari anozevezera Samueri anoti simuka umuzodzi nekuti ndiye. Samueri muprofita waMwari akanga akabata gona mumaoko ake. Anodurura mafuta pamusoro paDavid. Mafuta anoduruka pamusoro paDavid nekuti Mwari akanga azvisharira David kuvesa mambo waIsraeri. Saka kana Samueri akanga akatarisa David, mumaziso ake akanga asina kukodzera. Kana Jese akanga akatarisa David mukaucha nemusystem yekwaIsraeri, munhu aifana kuita mambo aifana kunge ari wedangwe. Kana achiinherita, kana achitoredzera kubva kuna baba, aifana kutoredzera ari wedangwe. Saka pamwana waJese wedangwe ndo paitarisirwa kuti Jehovha angazvisharira mambo. Asi pana Eliab Mwari wakati kwete. Eliab pachimiro gedye naSauro mambo wokutanga waIsraeri. Saka Mwari ndokubva vati kuna Samueri, Samueri, zvefashawo zvekuonekwa kwekunze, inini Jehovha handidi, ini Jehovha ndinotarira pamwoyo. Saka Mwari achitarisa pamwoyo kubva kuna David. David zita rake rinongoreva kuti the beloved, kana kuti anodikamwa. Saka pana David Mwari wakanzvera moyo. Pana David Mwari wakaona anodikamwa nemwoyo wavo. Mwari wakaona aizove mambo anogona kutungamirira Israeri. Saka tikadzira zvishoma kubva muchapter 16 ya 1 Samuel tunoenda pana chapter 17 ya 1 Samuel. Muna chapter 17 tinoona Jese mushure mokunge David azodzwa kuti ave mambo waIsraeri. Mukuzodzwa kwakaita David yakanga isiri service inonyanya kushamisira, nekuti musevhisi iyi Samueri wakauya muchivande kuti azodze mwanakomana waJese, zvakanga zvisingadiwi naSauro akanga ari mambo. Zvokuti Samueri pakubvunza kwake anototi kana Sauro akazvinzwa handikonani naye here Mwari. Zvikanzi tora chibayiro uende nacho uudze vakuru vekuBethlehemu kuti ndauya kuzobayira chibayiro. Saka mumaonero aJese aiona David asina kukodzera. Mumaonero aSamueri muprofita waMwari, zvisinei nekuti anga ari muprofita. Regai ndikuudzei vana vaMwari, kunyangwe mufundisi havaone maonero anoita Mwari. Kunyangwe naelder havaone maonero angaita Mwari. Kunyangwe nabishop, kunyangwe nareverend havaone maonero angaita Mwari. Mwari anotarira zviri pamwoyo, vanhu vanotarira zviri kunze. Kuti munhu anzi munhu anofana kutaridzika pachiso, anofana kutaridzika pakutaridzika kwekunze. Saka Mwari vachitarira Eliab vari kuti haasi mambo. Mwari vachitarira Abinadab vari kuti haasiriye mambo. Mwari vachitarira Shama vari kuti haasiriye mambo waIsraeri. Mwari vari kuzviwanira mambo muna David. Saka kana tiri pachapter 17 uchaona kuti David anotumwa nababa wake Jese kuti aende kuhondo uko kwairwa vakoma vake, kwavairwa nevaFiristia vachirwa vari muhondo. Jese anotuma mwanakomana wake David kuti endesera vakoma vako zvekudya. David asvika kuhondo anoona rimwe hwitakwire rume rainzi Goliath
richishoropodza nekutuka Israeri, richishoropodza zita raJehovha wokumusoro kudenga. David anotarira Goliath, anotarira varume vokwaIsraeri, anoswedera pavhesi ya26. Zvino David akataura navarume vakanga vamire naye akati, munhu unouraya muFiristia uyo akabvisa kushorwa kwavaIsraeri uchapiweiko? Nokuti muFiristia uyo usino kudzingiswa ndianiko unoshora hondo dzaJehovha mupenyu? Saka uchaona kuti David paari kusvika kuhondo is taking the challenge. Ari kuswedera kuvakuru vehondo yekwaIsraeri, ari kuswedera kuna Eliab, ari kuti kuna Eliab, ko uyo munhu ndianiko anoshora hondo yaJehovha? Saka mukutaura kwaDavid anonzwikwa nemukoma wake ainzi Eliab. Muvhesi ya28, zvino Eliab mukoma wake mukuru akanzwa achitaura navarume avo. Eliab akatsamwira David akati, waburukireiko pano iwe? Makwai aya mashoma wasiyana niko murenje. Ndinoziva amanyawi ako nokuipa kwemwoyo wako, nokuti waburuka kuzoona hondo. Saka Eliab paari kunzwa David achitora challenge kubva kuna Goliath, ari kuti iwe wabva nekupi iwewe? Ndinoziva kuipa kwemwoyo wako, ndinoziva manyawi ako, waburuka kuno kuzoona hondo. Saka uchaona kuti Eliab kunyangwe aiziziva kuti David akanga azodzwa kuti aite mambo waIsraeri, but still maonero Eliab achiona David, aingoona David akadupuka, aingoona David saasiri chiro. Tichidzira nechapter imwe chete, David abva paapana mukoma wake, anoswedera pane vamwe varume, anotaura nyaya yake yakanga iri imwe chete yekuchallenja murume aishora Israeri ainzi Goliath. Anoendeswa pamberi paSauro mambo waIsraeri. Ndoda kuti muteerere munzwe sangano raMwari kuti mambo waIsraeri achiona David anoti kudii. Zvino vakati vanzwa mashoko ataurwa naDavid, vakarondedzera kuna Sauro, akatuma munhu kuzomudana. David akati kuna Sauro, ngakurege kuva nomunhu unopera moyo nokuda kwake. Muranda wenyu uchaenda kundorwa nomuFiristia uru. Sauro akati kuna David, haungagoni kundorwa nomuFiristia uyo, nokuti uchiri mukomana, asi iye murume murwi kubva pabuduku bwake. Saka naSauro paari kuona David ari kumuzvidza, Eliab paari kuona David ari kumuzvidza, Sauro paari kuona David ari kuti iwe uchiri mukomana, murume uyu murwi kubva pauduku hwake, haugone kumisidzana naye ukakunda. Saka panapa uchaona kuti David ari kutoyambirwa. Kekutanga nemukoma wake anonzi Eliab ari kunzi une manyawi, kechipiri ari kunzi namambo. Iwewe uri mukomana, haugone kurwa nemurume uyu. Saka kana tichitarira maonero avanhu, tinotanga naJese baba vaDavid. Vakanga vasina chivimbo kuti Jehovha anogona kuzvisharira mambo muna David. Tinogona kudzoka zvakare kumuprofita nemuprofita waMwari ainzi Samueri. Samueri achiona David haana kuona unaku hwaikodzera kuti David angave mambo waIsraeri. Panapa Eliab mukoma waDavid achizviziva kuti David akanga azodzwa kuti ave mambo, anomuzvidza David achitora challenge, achida kumisidzana naGoliath. Panapa tinoona zvakare Sauro mambo waIsraeri achizvidza David pauduku hwake. Maonero avanhu haasi maonero aMwari. Saka tichienda mberi nechapter, uchaona utiko vanhu vose ava vazvidza David. David anoramba ane kutenda, David anoramba ane rudawiro rwekuti iye aigona kukurira zihwitakwi
rerumeri. Saka mukaswedera neni sangano raMwari muchapter 17 iyoyo pavhesi ya 41 inoti muFiristia akauya akaswedera kuna David, munhu wakanga akabata nhoo yake akamutungamirira. Zvino muFiristia wakati achitarira akaona David akamuzvidza nokuti wakanga achiri mukomana hake. Saka ukatarira vana vaMwari uchaona kutiko zvinotanga naJese baba vaDavid. Vanozvidza David, vanoona David asingakodzeri. Tinobva tauya kuna Samueri muprofita waMwari, anoona David asina kukodzera kuita muzodziwa waJehovha. Tinoenda zvakare tosangana naEliab. Eliab anoona David asina kukodzera. Worse off, muFiristia ainzi Goliath. Goliath paanotarisa David anomuzvidza, anoona kuti David kakanga kari kakomana hako. Muchinda uyu ainzi Goliath anobvisa ngowani yake kuti arwe nekakomana aka. Kwaari Goliath akatarisa kamukomana kainzi David, aiona walkover, aiona pasina match, aiona pasina kurwa, aiona atokurira. Anobvisa ngowani yake nekuti akazvidza David. By so doing, God was providing a window of opportunity kuna David. Ndipo pakashama pakatagetwa naJehovha kuti akunde hondo yevaFiristia nevaIsraeri kuburikidza naDavid. Saka uchaona kutiko kunyangwe vanhu vose vaiona maonero avo, Jehovha pavaitarisa mukomana ainzi David, Jehovha pavaitarisa pana David mudika mwoyo wavo, vaiona hondo yevaFiristia yakundwa, vaiona mambo mukuru kwaIsraeri zvichigere kuzikamwa nekuonekwa kuti zvichazovei. Asi pana David Mwari waiona shamwari yavo inodikamwa yemwoyo, vaiona mambo wekwaIsraeri anokunda. Saka uchaona kutiko aya ndo maonero avanhu, nekuti vanhu vanoona neurefu, vanoona neutsvuku, vanoona neushava, vanoona networth yemunhu, vanoona zvose zvinobva zvavatungamirira kuti vaconclude kuti uyu ndiye munhu, uyu haasi munhu. Saka regai nditi kwamuri vana vaMwari, maonero avanhu sandi maonero aMwari. Kune vanhu vazhinji vakazvidzwa mukuzvidza kwevanhu, asi pamberi paMwari vanhu ivavo vaionekwa vachidikamwa, vaionekwa vachidhizevha pamberi paJehovha mupenyu. Saka ukafamba neni zvakanaka ukatarira nhoroondo yaDavid, aitarisirwa nekuzvidzwa nehama dzake, asi David ndiye akazove mambo waIsraeri. Ukatarisa Moses pakuonekwa kwake akanga ari mufudzi wamakwai, asi kubva muufudzi hwemakwai Jehovha wakaona mutungamiriri waIsraeri. Kubva kuna Abrahamu ainamata zvifananidzo, Mwari vakazvitsvakira murume wekutenda. Maonero avanhu sandi maonero aJehovha. Abrahamu wainamata zvifananidzo pamwe nababa wake Tera, asi Bhaibheri rinotiudza kuti Mwari wakachochora, Mwari wakafarira murume anonzi Abrahamu. Pana Amos waisava mwanakomana womuprofita, naiye waisava muprofita, asi Jehovha anozvisarudzira munhu pana Amos. Tikaenda pana Joash wemubhuku ra2 Chronicles, uchaona kutiko Joash akabata ushe ane makore aikwana kuita 7 years. Uchaona kuti pana Joash Mwari wakasarudzira munhu. Tikaenda mberi uchaona Zacchaeus, uya Zakeo kupfupika. Pavaiona vanhu vaiona munhu akapfupika, asi Jesu anoti Zakeo buruka, nhasi ndinoenda newe kumba kwako. Pana Peter vanhu vaiona a fisherman, asi pana Peter Jehovha vakatarisa Peter vaiona mudzidzi anodikamwa. Pana Sauro uya akazonzi Paul,
Pana Sauro vanhu vaiona mhondi, nevafarisi nevanhu vose vaiona mhondi, asi Jehovha waitarira Sauro akazove Paul. Jehovha waitarira muzodziwa wake akasanangurwa. Pana Mary kuya anonzi Magadharina, vanhu pavaitarira havaiona chifeve, asi pana Mary Jehovha waitarira munhu anodikanwa. Saka regai ndikuudze vana vaMwari, maonero avanhu sandi maonero aJehovha. Maonero aJehovha akasiyana navanhu. Vanhu vanoona zviri kunze, asi Mwari wedu anotarira zviri pamwoyo. Ndo zvakasaka kuti Jehovha asanangure nekusarudza David kuti ave muranda wake. Ndo zvakasaka kuti vazhinji vasazive zano raMwari pana David. Ndo zvakasaka kuti Saul avengane naDavid, nekuti paaiona David aiona munhu asina kukodzera. Paaiona David iye aizviona ari nani kupinda David akazove muzodziwa waJehovha. Saka pamangwanani ano vana vaMwari, ndira kuti maonero avanhu sandi maonero aMwari. Vanhu vanogona kukutarira nemamwe maonero, vanhu vanogona kukuona nemamwe maonero. Ungava mupfupi, ungava mutema, ungava mutsvuku, ungava murefu, ungava wakaonda, asi kana Jehovha akakutarira haakuone semaonero anoita vanhu. Ndira kuti nditi mangwanani ano vana vaMwari, Jehovha ndiye oga ane correct measure yekutarisa nayo vanhu. Vanhu tingatarirana zvisizvo, asi ndira kuti pamangwanani ano Jehovha ndivo voga vane the right measure yekuona nayo vanhu. Mwari wokudenga akukomborerei, Mwari wokudenga akuitirei zvakanaka. Muzive chinhu ichi, ngaparege kuva nemunhu anokuzvidzai. Muzive chinhu ichi, maonero anokuitai vanhu sandi maonero anoita Mwari. Maonero angakuitai vanhu, Mwari vanotaura mubhuku raJeremiah chapter 29 pavhesi 11 kuti for I know the plans that I have for you, plans not to harm you, plans to give you a prosperous end. Saka Mwari kana akatitarisa anoona tine magumo akanaka. Kana Mwari akatitarisa anoona vazodziwa vake. Kana Mwari akatitarisa, Mwari anoona vanhu vakakodzera kuponeswa. Saka no one is doomed for salvation. Tose tiri macandidates ekudenga kana Mwari akatitarisa. Tose tinogona kuponeseka despite our past, despite backgrounds edu, despite mudzimba dzatinobva, despite our educational backgrounds, despite whatever. Mwari ane zano rekutiponesa tose, nekuti maonero avanhu sandi maonero aJehovha. Mwari wokudenga akomborerei, Mwari wokudenga akuitirei zvakanaka. Jesu tenzi muponesi wakatifirayo, timeironda riona iro rinondichenesa, kudza tenziro chenesa, kudza tenziro chenesa. Ndawana upenyu tsva, nyanza raparake, zvitema zvese zvapera, apo padzimeyo, dzimeiro ndariwana, iro rinondichenesa, kudza tenziro chenesa, kudza tenziro chenesa. Ndamuganda itwa mutsva, nembiri yedenga, nemoyo nenguo chena, naKristu mandiri, dzimeiro ndariwana, iro rinondichenesa, kudza tenziro chenesa, kudza
kudzatenziro chenesa chishamiso tsitsi dzake ropa rake pasi muzi wenyi Jesu chete wakatinunura tsine ironda riwana iro rinondichenesa kudzatenziro chenesa kudzatenziro chenesa tsine ironda riwana iro rinondichenesa kudzatenziro chenesa kudzatenziro chenesa tsine ironda riwana iro rinondichenesa